tangamire nyaya iri pamberi penyu yakapinda so ndapera musi wechishanu chapfuura iri pakati paItai Abdel naSilent Tariro Jaji. Nyaya yachipinda pamberi penyu pano ndakaisa ilani yekuti tauro, jaji akati Abel, nyaya ndeyekuti wakatora tauro remwana wangu mudiki. wakati tuende kuna chiremba kuti waone kuti machira kuti agutsikana kuti machira akatorwa haana kudii matauro nebhibhi ngazvisare pano then tukameka yaenda kuseri kwechirongwa chiremba abembera chiremba watsanangura kuti ndaona Silent Tariro Jaji akatora zvinhu zvisiri zvake zvemwana mudiki zvisingabvumirwa mutemo. Saka zvinhu izvozvo zvinoda kucheneswa zvisati zvadzokera kuna Itai Abel nekuda kwekuti Silent paakatora akanga achitaura masoko asina kunaka zvakazonzikwa nemuwengi. Muwengi akazoita zvaakaita zvinozosumudza mhepo muhembe idzodzo zvese nekuna Silent wacho nekuzvitakura kwaakaita, asi iwo hapana zvavakaitirana zvakashata kunze kwekutukana ikoko nekuzotora kwaakaita mbacha. Saka chiremba anoda mbudzi yekuti hembe idzodzo dzichenuke. Dzakazoitwawo neumwe munhu asiri iwo pakati pavo mushure mekunganzwa matukano waita. Saka iwe Tariro nditarirani kutokumbisa mbudzi mbiri, wane kwachiremba wane kwamambo nekurikira nyaya dzako. Usangotore zvinhu zviwana zvine macomplications handiti, nekuti ukatora zvinhu izvi mangwana unotozoona wakuzobvisa mombe chaiyo. Saka zvichiri padhuze woona kuti wakasika kutsvaga izvozvo. Mbudzi mari ma40 saunoyarini unosungirwa ndidaro kuti zvipe nokuisa. Aiwa, iwe haufuni rwadzirwa wawakachengetera akachengeterwa mwana wawo idare riri hausiri payo idare. Action yako iwe yakaita izvozvo tokupa 1 week utsvage mari iyo $80 wouya nayo kuita chiremba azotenge mbudzi yake nekuibira dare. Hazviitwi izvozvo. Kutora mbatya nyanya dzewana dzerusvava nemari yachiremba hawana kutobhadhara wotora hembe dzavo matukana imimi wotora hembe dzemwana wako wawakatakura wangobva kumubiri zvako unofara nazvo. Unoti chikonzero chinge yatora ndii ari kudei kundoite chipa mwana wangu. Naitopa 1 week next week Friday woya nemari dzekupedza unotaura nemurume wako. Ari mwere murume wako munhu arimo ndio murume wako. Unotaura next week Friday woya moya padare iroro anonyanye $80
yekuti dare iro richenuka. Then mari yemakosi edare rako imari mari yemakosi yangu yakamira kuti $40 nhasi ndinini $44 iwewe ndiwe wadenhama yawo muchibatana mazamu matumbu emudzimai wemunhu ende soko. Ndiwe wakonzeresa zvese kuti waitamba nemukadzi uyu kusvika pasi panopfuuridzira. Saka dare anofanira kuti adiwe. taurwa nyaya yacho kwatabvumira zvekufanza izvozvo zvakanzi handina chandakaona chauraya. Aiwa, asi wataura kuti kubata muprofita akaone zvekubata kweiwo. Angatione zvekuti maisadanana imi, asi kuti iwewo ushamwari hwacho waipfuuridze. Mambo izvozvo aifanira kunga abvisa mbuzi avo achitoripira nemukadzi wake, ngekutoti zvinhu zvacho wakapfurikidza hapana kuitira akadaro uchibata mukadzi wemunhu dumbu rake uchipapadzira. Saka waifanira kudoripa futi nekuna mambo kuti zvazvitenderwa zviitwe urasisa tsika. Unobvisa mbudzi ino yakudare makosi, hapana makosi anobhadharirwa munhu. But iwo kutamba uchitamba nevakadzi wevanhu waakunyangadzira mukadzi wako mwana wako nematambiro aunenge uchiita nevakadzi vevanhu unofanira kuziva kuti pane malimiti. Saka dare rinofanira kuti unozvionera makosi ako awakazvitangira uye wobhadhara mbudzi kudaro kuita kuti ushamwari ihwo uzive kuti vakadzi vevanhu havatambi navo vanokupinza muna taisireva. Okay. Friday mouya zviro zvicheneswe kuti mukadzi nemwana vacheneswe. Okay, peace in the Simuka yote, dare rine mabere.